number verse 24. Tichaverenga, baba verse 18. Davita akatiza, akapukunyuka, akashika kuna Samueri paRama, akamuudza zvose zvakanga aitirwa naSauro. Iye naSamueri vakandogara naiyoti. Zvino Sauro vakamudzwa zvichinzi, tarirai, Davhiti uri panariyoti paRama. Sauro akatuma nhume kunobata Davhiti. Dzakati dzichiona boka ravaprofita vachiprofita, naSamueri amire ari mutungamiriri wavo. Mweya waMwari akauya pamusoro penhume dzaSauro, naidzo dzikaprofitawo. Zvino Sauro akati achiudzwa izvozvo, akatumazve dzimwe nhume, naidzo dzikaprofitawo. Ipapo Sauro akatumazve nhume rwechitatu, naidzo dzikaprofitawo. Zvino naiye akaendawo Rama, akasvika patsime guru riri paSeko, akabvunza akati, vanaSamueri naDhavhidhi varipiko? Mumwe akati, tarirai, vari paNaiyoti paRama. Iye akaendako Naiyoti paRama. Mweya waMwari akauya pamusoro pakewo, akafamba achiprofita kudzimana asvika Naiyoti paRama. Akabvisa nguo dzake, akaprofita pamberi paSamueri, akavata pasi, asakafuka zuva iro rose nousiku hwose. Naizvozvo vanoti, Sauro uri pakati pavaprofitavo here? Tinoda kutenda Mwari. Ande pana Luke chapter number 22. Luke chapter number 22. Verse 47. Wakati achataura, tarira, vanhu vazhinji, naiye wainzi Judhasi, mumwe wavane gumi navaviri, akavatungamirira, akaswedera kuna Jesu kuti amusvete. Jesu akati kwaari, Judhasi, unopandukira mwanakomana womunhu nokusveta here? Zvino vaiva naye vakati vachiona zvichaitika, vakati, Ishe, totema neminondo here? Ipapo mumwe wavo akatema muranda womuprista mukuru. Mazvita. Mwari varombafukadze kwenyu vakuisa. Mangwanani ano. Mangwanani ano, mangwanani enyasha. Shita. Ndoda kutaura nyaya yandapamusoro weshoko wekuti flee to Rama.
uzive kuti wae child of God. Chombo. Atsisi dzese dzinoda masocha. Dzimwe dzinoda vanoziva
kakatimfacha ndoda kuti kenyasha kakatimfacha bamba ngapaite water kenyasha kakatimfacha matumani ga silence kenyasha kakashika matumani ga silence wachuna ga silence wakusarorwa ngaite give up wakusashanda ngaite give up wakufoira ngaisarende to cut the long story short, the power of Korea. Mamma is a dog far. Bakat Mongoazi. The Bawas of Faris. The Bawakomboser. Bakati Sabu. Akora Shu. Sit a bit. Akora Shu, Jamasan. But Bakat's very funny. Maybe David Sabu, Annie, his team. Annie Book, Akatonio, whatever Naka. David auraya wani anoti Goliath but vakadzi vakuimba rwiyo anoti Saul akauraya zvuru but David akauraya zvuru zvamazana anamai rwiyo marwane kuru anamai munokuvadzisa imi ama mwana achiri mudiki uyu nyambara namai vari kuprofita macho anamai avachataura zvavari kuona vakutaura zvichazovepo David was a warrior. But after Satan, Quarina's youth name Panevan. And that Quarina's not all Panevan. She must look at Zera Mangwana. Who has watched it in the Marini say, who was at Piacho? I died right. Apanya mama urine wa Goliath ka. Katika kafani ndika. Ndava David atanga afunza kuti
nje ari kuva mukadzi mwanasikana wamama ndobva zvaita David mukwasha waso automatically. Akazongomira pakati pemaofisi ndikati hapana anopinda efemera ari pana kana wama amaenda kuona izvovo mukudharadhara ndikase uchiruya anchigarai muno mapepa ndokutorwa zvese zvichifambiswa ndimotisaina yapa pasta mwananga achitorwa picha chendai kuromu 18 chendai munosiya inobuda mangwana mfunzi ndikati handiuye kana usati wafona akati ndinofona inozofona yamumaoko ndikati kuti kuta uchii chitoka influence umwe anotosvika pano pane munhu waanoziva asi anotedza q unzi handidi kunetsa vanhu vakutaura kuti ukasada kunetsa vanhu ndiwo chagara uchinetswa saka zvirinani ndiite ini ndinonetsa pane kunetswa ini musara jesu amen ndava kuparidza manje ndobva David anengwa nemurume anonzi soro bhuku rinoti mweya uya uyu waipota uchidzoka uchimanifesta futi pana mambo but this time wanga waane rimwe level pachapter 16 waingobuda uchitakura zvinamusoro uchidini uchidini uchiita violent David oridza gitari wosainetswa but pachapter ya 18 waakumanifesta uchida kuuraya David haunene vamwesa anashamana naabinadhabhi vaitukwa nagoriyata haunei nawo unoda iye akazouraya chimira ndikuudze sosiyemweyao sosiyemweyao uyu wabva pakuti sauro haana kunge azoteerera zvakataurwa namwari munhu angasateerera zvakataurwa namwari anobatwa nemweya wakaipa mweya wacho unenge uri anti basa ramwari saka so haadi munhu achauya panzvimbo yekuita zvinodiwa namwari ndaiye akapafoira unoziva nekuti munhu haadi chi kuti uigone chaakatadza vakandinzwa sakatina haadi ba kana munhu haadi kuti wopase chaakafoira ukatochigona kauramba chitokusona kusvikira wavo vachiregedza tiwande manofa vasika vachidzoona vachichecheefe mahinde yakazodini ukavatarisa vachaipinda evesakuti musaida hakuchadzokeka ndapane vakabuda kwavasiya vapisa mabridge saka vanoti iwe huda kunoko tisafe tese iwe ukasazvibata unofungwa kuti pane zvakukaona zveshuwo havana chavakaona ndaiozokuza davaine chavakaona vangada vachikudza kunaka kwekwavave ukaona munhu achiramba tati murume ndakamuriraa raida rirombe kunyeperwa akaona aroora mukadzi ari nani zvinova ane sitoro saka godo riringoti haite haepana zvemasitoro zvazvo asi haite anoshushura mugumbeze anoshushura mugumbeze ari nani pane kwavaveuku David kupota achientertaina dhimoni rasauro ndaaparidza kune mweya isingadi kuentertaina nekuti dhimoni rarina kuzipota uchirinyaradza vakanzi harinodzingwa vachiot testament yainetsa kuti kwakusina deliverance yaipota ichingodzikamiswa asi iripo ichingosupreswa asi iripo bati patazoverenga kunew testament
vachiuya maroman soldiers vakuvinga chikakara rajesu chakuziva kuti ndapa rwendo manje unoziva tiri kupa jesu kusatya calvary kusatya kuchinjikwa kuziva prize iri pacalvary autoona inini newe paya akati ndikatenda kufa aipotaikiridzira gitari wadzoka mangwana oridzira dimo haana kuziva kuti ari kuridzira dimo chipota chichienda chidzoka chicharwa naye muzita rajesu amen ukaentertaina mwana achiuya pamba nezvinhu zvekuba gara waziva kuti uchateera nesadza kuchikurupi ukagara uchientertaina mwana achiuya negrosari nemawivhi nehembe iye asingashande sina murume garai matenga mapamba mise modrop nekuti uyu muchamupepa manje manje kune zvisingadi kupepwa ndakuzokutaura kuti dhimoni harina kukama so akanga ari atezvara vadavid but anoda kuuraya mukwasha wake nhaite chirikadzi but uri kuona spiriti yacho ndeyekuti dhimoni rinovenga production chivenga production whether iri pane umwe kana iri pauri there is a great chance yekuti une mweya wakaipa saka David akaramba ari mupenyu mikawo anoita pamuiri akaita mwana saka dhimoni ari izvozvo habasi kufanira kubarwa mwana saka David ndiye ngaafi wangu mwana aite chirika dzisina mwana kuti zviri kushandwa zvidi zviende kwachiremba iwo usare usina dhimoni ari kuproduction kusara jesu amen kusara jesu amen ukatoona dhimoni rinyanya kuda kukusimukira too much ka chirega kungoti rinondivenga chaita kuti so anyaise kuvenga David after what he did for you ndiye akamubatsira noti zvekuuraya goriyati but zvokuizvo zvekuridza gitari dhimoni richienda aifanira kuti handifane kuuraya kosvikadzoka but dhimoni harina kukama unoenda kuri ngaafecherariye mubatsiri vose pacho kuti vanhu vekumusha kwenjuri ikuone kuti ufe iwewo iwe uriwo unochengeta musha wose dhimoni harina tsitsi kuti ndiye ari kuharare ngatichimuchengetei aine varoi vanoodzana kunyika yavemwe tapota mungauraya vamwe vedu vese but uyu wedu ari kuharare uchengetai ngavatikafa ndiye anotenga mabhokisi ndikarwara ndiye anotenga madhiripi vanotanga newewe arini production uye harinei neukama musaka chesto amen uye dhimoni harinzwe tsitsi so ada kuuraya david ndobva anoti kuna mikeo tipe davi ndinyemere paari ndoda kuti ndive ndimura ndobva mikeo anyepa ndobva ati kune murume wake ukagara pano nhasi unofeva bhaibheri no ndobva amukuritsa nepahwindo bhatisa
inobatora chimhuka ndobachiisa makumbeza ndobafukidza ndobatumirwa mume zvakanzi kunza mubhedha wakarira zvakanzi ari kurwara david ari pakurwara kukuru nzwai utsinye wedhimoni munhu anzisa wakati kune vasha endai munotora mubhedha wacho endai munotora mubhedha wacho muuye nawo kuno ndoda kumuurayira ipa kamwe kakusanzwa tsitsiso aiwa hausi noma kamwe kakusanzwirwa tsitsi nezviri kune vana 5 vasiri vako vari kuendesa chikoro tuvasisi vabhuti vanovabamuni stiwan unenge vachifona kuti tana hatinangana kuisani kuti ndakabhadhara mafizi saka iwo mafizi ndoita sadza kakushaya tsitsi ikako ndakakuudza kuti havasiveka vasiveka iwe ndoori kurwarirwa kana ndowakafirwa ndoononzi kunokukora kutatoita dambudziko chayo mombe dzese dzira kutorwa ndava hatina kuzenge tadzidhibhisa saka kurudiwa $120 kuti ndiri urwere saka iwo urwere mombe dzoendaka dzoenda nekuti marwarirwa kakushaya tsitsika akakuudze kuti vanhu havasi noma pane kamwe kakushaya tsitsika unoitirwa nekuti wakazopedzera wabhovhunza kuti amunziwo tsitsi havana tsitsi ndava havasi vega musara chesu ei ndokufamba nenga nakutopedza bhaibheri mikao nzonzi the enemy came to steal to kill and to destroy satani haanambobvira akanozoita sahwira wako akauya kuzokuba kuzouraya nekuzoparadza ukangomuona ati gogogoi pane chaakutofa ukangomuona ati gogogoi pane chaakutobiwa ukangomuona ati gogogoi pane chaakuparadzwa ndomishoni yake iyoyo zakam to my conclusion ndopataverengaka David anoti atiza haana kuenda kumba kwajesu akaziva kuti taipi yedhimoni iri ikateera kwajesu my god ikateera kwajesu inotanga najesu wacho plus ikateera kwajesu kwagara kuna abinadhabi nashama vari muamiya so saka pese pavanoonera so vari kuona bhosi wavo kubasa saka vanomusaluta nekutya iravo ndovanoya vachindichachura musoro ndiri pasi pemubhedha vachinoti sauro kusho bhaibheri pane pandakaverenga baba kuna vatongi ndikati zvino samson akati akunda vafiristiya vafiristiya ndobva vauya kwaisraeri vakati tipei samueri kunoko hatisina zvokutaura nemi tipei samueri bhuku rinoti zvino samueri akabatwa nehama dzake ndobva dzamusunga chechere hama ndo haana kusungwa nevafiristiya akasungwa nehama dzake ndobva dzamuita hand over kuvafiristiya pane hama dzinotiita hand over pane hama dzinototi ari ndiechakesokuudza isu kuti tinoziva mamovements ake utelim taimu yamuri kumutsvaga kumba anenge asati asvika mini kana makuda kuuya mutanga mafuautelim chakaita kuti hanzvadzi yako isungwe pane hama yakataura kuti ari pano ndava mapurisa havafemberi kuti uri kumufakose uchigara kuota kozi wangoshanyawo kuna akakwenyera saka nakomuredi vakati mugoma mugoma vaita mutengesi mugoma vaita mutengesi mugoma vaita mutengesi tazvona zvimwe zvinhu zvako zvine anokwenyera ungadai wakasimuka kare vati pane anokwenyera wakanegative side nangokuvunza zviri nomo kuti ukakwereta munhuwani wokufonera kutanhu wati handisi kumba fonere kana ndakuma uchingoti tipamba unotikwereta achiti masvika ari kumashure mako kana kuti pane akwenyera vauya mukanonoka munoona vabuda zviri nomo here kuti munhu wechikwere chako anokubvunza musi wapiwa raundi
kuti matsotsi anostrike mumba mako musi wawakabata mari yerendi kana kuti pana akwenyera uri kuona kusasimuka kwako kuti hakuna kuroya kune vanodini kuzara jesu amen ahana kuenda kwajesu baba akaenda to his spiritual father vainzi Saul vainzi Samuel pane nguva dzaunofanira kustrategiza kana wafunga zvekubuda hatingobuda zvekungobuda nomana uziva kuti mabudiro tinobuda nepapi pane umwe kuti ukahwanda kuseri kwake tinosvika kuchitorwa mesi ndakahwanda vauyi ndinongina vakadhira nemonya rangu kuzoti halo pane chinhu chinofanira kudzidzisa kuti kana wafunga zvekuhwanda enda kumunhu ari qualified to deal with your issues spiritually nosaka muchiona kuti isu hatina kuenda kune dzinoti madzibaba Johani takauya kune dzinoti madzibaba Jesu nekuti kuna Jesu tinotoziva kuti we are covered spiritually takapinda tinoti zita rajehovha satana adzidze vadikani akambotera futi nemazwi vanhu vachibva kuijipiti akasvika akapararira yes wese akapararira mured sea iwe uvesoka yekungonzi aenda kurama kuna samuri yekoni kudza mudhara zvake samueri bati akuteerwa zvemumari samueri pakauya david anonzi vari panayoti parama akanga aine vamwe vaprofita david achisvika ndobabatana kuprofita pari kuprofita ya sauro ana mazuva mazhinji ari mambo yeri ripitina saba muvaprofita akati zvakanaka mambo ndiri kuona muchinda uyo achindonina zvepamusoro mumwe akaihakira akati nemirai mirai madzibaba amuri kuenda kure ndiri kuona iye ari mberi kwedu achigara pachigaro cheiye ari kumumhanyisa rajispedi neona ridhakina achiprofita pachiprofitwa apa muchinda david aripo ari kuti god is the man of god dhambainaro ndiudzei panomira sei uku kune rimwe murongo mariri kuti ndinoteera ndobate akatanda kutuma first vashandi ane munomuhaka muuye naye kuno buku rinoti vachisvika naivowo vakatanga kuprofita takaendovaritamashakorobosanda redemadakasaya naivo vauyawo vakati tiri kuona mukomanayo achisimuka haasi kusimuka zvemhando yepasi but nerimwe zuva we shall salute you sir ndisimukaini baba acho pauzima so unoa uchienda kusiri kudzoka vamwe ndakaindenderise munhu mukuru
ndisingakanganwe manditi kunotitacha so anza akazikobvunza apa ramari varipi itikaudzana vandatuma vari kupi Samueri naDavid vari kupi iuno unoalainwa nani unoalainwa nani ndopa mweya wamwari anzi watungamirira Sauro kunosvika panaiti dokusvika pachiprofitwa chinzwa zvaakasipeta number one akasikobvisa hembe dzese bhuku rinoti akaswera musiku rose wozuva akashama ari iye mwari ngatipe nyasha dzekushama kwevavengi vedu Akuna satana anogona kuma identifier. May the Lord hide you in
Jesus. Atibarambidze kugadzira zvomba. Vanhu vako vari kugadzira zvomba vagare vaziva kuti vari kupinda palosi. Vari kutopinda palosi nekuti hakuna mwana wamwari akarongererwa zvikabudirira nezita raJesu, nezita raJesu. Svika Jesu avunza akati, nai Judas, vatengesa mwanakomana womunhu nekisa? Ngatuzive mwana shanya remahagaga vemakiskis a vamwe vacho they don't mean what they are doing, they mean exactly the opposite. Pane masoja audzwa mukaona wandahaga ndi mukaona wandakisa ndi zvinoiwe nekungoda makisi nemahagi. Ukaona hagiwa ndinodiwa zvisingaiti. That hug is an assignment, it is a sign nekuti mukaona wandinenge ndamuhoresa iyeye ndiye. But Jesu akazviziva kuti Judas ukatakagara tese unamubvira kanikisa. Pasaka wadhisaida kutengesa mwanakomana wamwari nekisa. Neweso bongo uya kuchida kuzondiuraya, chitarira uone Mwari washandura, washandura ruvengo rukava profesi. Mwari ngaakonzeresa izvozvi, ndimire pano. Mwari ngaakonzeresa. Do not declare the presence of the Holy Spirit in this church. Do not declare the presence of the Holy Spirit in this church. Do not declare a generation that is sensitive to the things of God. Do not declare a generation that knows that today is their day. Yekuti apinzwe, apushwe mu vicinity ya prophecy. Upinze, upushwe, unosvika paruvepo wenyasha dzaMwari. Regedza chiprofita chikuasosiete newe. Regedza chiprofita chikubate masikatano. Regedza chiprofita chichinje situation yako. Regedza chiprofita chirwe hondo dzako. Regedza chiprofita chirwe hondo dzako. Sauro wachepa waita mudiki, haugone kuramba uchirwa naDavid. Apinda muprofetic, apinda muprofetic zona, haagone kuramba achimisidzanwa naye. I'm talking to you. You just need a prophetic zone. Pane pauri kufanira kunomira sho nekuti chero mweya matsinza ikakutsvaka ipapo haigone kusvika ichiita zvayafambira. Inofanira kusvika ichiti haitabatika, haachabatika nezita raJesu. Ko iwe mese uri kufanira paukamira, seuri kufanira pakuti uya exposed. Iwe ndiwe uri exposed mumeti waMwari kafati. Why kutamasatorokosai Rita
Messiah. In the mighty name of Jesus. Redete masatono bosaka. Rakata kamasatono bosaka. Repata masatono bosaka. In the name of Jesus Christ. Shoto masatono bosaka. Redete Maria kamasa. Redete masatono bosaka. In the name of Jesus.
But the Spirit of the Lord is ministering to me right now. We are to know what it is, but you are to know what it is. We are to know what it is. We are to know what it is. But the Spirit of the Lord is sent to me. Jesus. That thing is right in your hands. Right in my Koreo komashuka. Receive. Do not declare a manifestation. Yes, you know what I'm talking about. Not even.